Alô? Ndashika, Bhebhi ndashika. Bhebhi pamari kutaura pachona apo ndakorera kufamba. Alô? Ne Bhebhi chinguri wabvira uchingondidzungaidza nemirodhi ese iyo ndangofamba uri kungondidzungaidza. Unonyatsogara papi jepo pauri kuti uri handisi kupaona ini. Handakada munhu wandirimboona ini kana handisi kumboona ini. Zvino ndatoona 3 hours ndingodzungaira. Hey sister. Sister. Kurutsanga chikuru. Pakadini anjani. Ipangu. Ndiri nani va? Uri chi. Anjani nini? Ini pane mukomana wandakasangana naye saka esibuku. Mukomana wangu saka anditi nditsvage mari inini ndinobva kuKariba. Anditi nditsvage mari ndiuya kunombe saka ndauya panapa handisi kumuona asi ari kungodaira foni achingoti mire papo ezvinezvi ndabvira kare kubva kuma12 ndichifamba papo payatime yangu yatopera ndichimuona. Hana kupa address. This man. Hana kupa. What is Ungwarira mungaita zvekupusa pusa. Inoshandiswa sisi apa mashandisa mari yenyu futi kubva kuKariba. Saka mune yekudzokesa. Ndakana mari yekudzokesa. Ndamatondipa mari yekudzokesa. Makutoita bhizi rangu. Aiwa ima andipati mpese muri kumushaya. Anzodzi nini ndabva Mpese kuKariba. mati muri kumushaya. Munorara mugoronga umusisi. Handi mamushaya mpese. Hamuna kumushaya ere mpese. Apana papa kuti mukandikumbirira hangu anzodzi mundiponga nemari yebhazi kuti ndidzokera. Ini mabhizi rangu. Muone pekurara. Hey. Kudzokera kuKariba mangwana. Do you like what you see?